vedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regei tibva tapinda mumamessages edu tadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: anzi makadii zvenyu mukomanashi, inini ndiri kurarama upenyu unotyisa mushure mekunge ndatengera un'anga mukomanasi, asi mushure mekunge ndazotyora mhiko. Mishonga iyi yava kupanduka. Mishonga iyi yakati yapanduka ikabva yazoita nyoka yerudzi rweshato. Inoti kana yakazvipeta, shato iyi inobva yatoenzana nesaizi resofa, zvekuti kana isitorina kupetana haitokwane mumba umo mandinogara ndakaichengetera. Zvakaitika ndezvekudai: mugore ra1995 ndakabva ndazoenda ndikabva ndanoita zvekutengera un'anga kuMalawi. Ndakaona kuti ndo zvaikwanisa kuzondiitisawo mari muraramo yangu. N'anga iyi ndakaiziviswa neimwe shamwari yangu iyo yainge iri mbavha yemandiriri. Mukomanashi aipota achienda kunobikwa kuMalawi ikoko kuti asabatwa nemapurisa. Zvechokwadi akasvika mukufa, asi jeri raakapinda kana kumbofungidzirwa kuti ingava mbavha, uye ainge achitoita mari nemabasa iwawo. Inini ndakaenda ndikabva ndanotenga shavi reun'anga, asi mubetseri uyu haana kundivanzira. Akanditi, wada hako kutenga shavi iri, asi harina kuchipa, rine zvinotonetsa mariri. Ukazowana chakunetsa mangwana, usadzoka pano, usachema neni, nekuti ndagara ndakupa yambiro. Iye mukutaura kwake ainge achiti izvi zveun'anga zvainge zvisimo mudzinza redu. Iye akangoti, pandakuvheneka ndaona kuti dzinza rako rakachena, ndiwe wandingatoti wekutanga kuda kutenga shavi mudzinza renyu, saka zvinokwanisa kuzopota zvichirwidzana, asi mishonga yandichakupa ine simba kudarika kunyange midzimu yako chaiyo. Asi kana kuri kunzi zvikazokupandukira, usazodzoka nazvo zvinhu izvi, nekuti mukuzorwedzana nemidzimu yako, mishonga iyi yandinenge ndakupa inokwanisa kuzotopanduka, zvekuti kana ukauya nayo pano inokwanisa kuzondipedzera dzinza. Saka kana zvakupandukira, unofanira kuti unge uchitsvaka umwe munhu anenge achizoenda kunorasira mishonga iyi mumadziva anoyera. Ndakabva ndapiwa mushonga wekuti uyo unenge uchizondibatsira kushopera vanhu, uye wainge uchingoda mhiko yainge iri simple: kuroora mukadzi after every 3 years. Kana ndaroora, aifanira kubata mimba musi wekutanga kusangana naye. Kana abata mimba, ndaifanira kurara naye every day kusvika achinobara, asi ndaifanira kuti ndinge ndichizomubarisira mumba, noti zvekuti ndinge ndichizoenda naye kuchipatara. Panguva yacho iyoyo, izvi zvekuti vakadzi vainge vachizvarira mumba zvainge zvichiri zvakati one day, because tainge tigerewo kumamisha. Saka ndakangoona sekunge yainge iri mhiko yainge iri very easy. Ndainge ndakaudzwa kuti mudzimai wangu paanenge abarira mumba, ndaifanira kutora ropa rinenge rabuda paari rainge richikwana kuzadza 750 milliliters. Ndaitova nebhodhoro rangu. Kune mabhodhoro aya ainge ariko ekudhara eolivin, ndo andainge ndichishandisa iwawo. Ndaizoti kana ndazadza bhodhoro iroro reolivin, ndobva ndaisa mugate. Saka ndaiti kana ndazadzisa mhiko idzodzo, mushonga uya unenge uri mugate randakanzi ndinge ndichizotenga unenge uchiwedzera kusimba, unenge uchiwanawo simba rakati one day rekushanda. Pari zvino mukoma, ndine vakadzi vakati one day. Vamwe vakazotosvika pakuenda mushure mekunge vava kuona kuti ndaiva munhu ainge akabata-bata urombwa hwake. Pari zvino ndigere nemadzimai angu maviri, but vazhinji ndo vakazongotiza vachiona kuti dzimwe mhiko dzandainge ndava kupota ndichivaitisa dzainge dziri mhiko dzainge dzisina kunaka, because ndakazoti ndatanga kushanda basa rangu iri ndainge ndichiita zviya zvekukanda hakata, not zvekusvikirwa. Saka mukunokanda hakata, dzimwe nguva ndaikwanisa kutorakidzwa dzimwe nguva mukunokanda hakata ndaitorakidzwa dzimwe mhiko idzo dzandaifanira kuti ndinge ndichiita kana ndichida kuwedzera masimba. Saka ndakazototanga kutozobata mimwe mishonga, kusazoziva kuti
pandakazotanga kubata mimwe mishonga ndichiudzwa kuti kana ndaita mhiko yakati ndinenge ndichitutsira pamasimba awo andakabva nawo kuMalawi. Zvimwe kuda ndo zvakazosakisa kuti nyoka iyi inge ichipanduka mapandukiro acho ayakazoita. Kana vari vana mukoma, ndine vana vakawandisa zvekuti kana each and every day kukauya mwana achinditi ndini baba vake handitomboshamisiki, because pane vamwewo varapwa avo vainge vachiuya kwandiri avo vainge vachida kuuchikwa. Vamwe vacho ndaizotogumisidzira ndava kuita navo bonde, ende kuita navo bonde sandi kuti ndainge ndichivamanikidza kana kuvambunyikidza, kwete, asi ndichibva kuMalawi kuya ndainge ndakatemererwa dzimwe nyora muchiuno changu umu kuti kana ndapfimba mudzimai kana kuti ndikanyanya kutarisana mumaziso nemunhukadzi, iye atange kunzwa kuti anenge ava kuda kusangana neni pabonde. Nyora idzi ndakadzitemererwa kuti ndisatambudzika, sezvo ndainge ndakaudzwa kuti ndinofanira kuti ndinge ndichiwana mudzimai after 3 years, because kana mudzimai achinyatsokufunga zviri normal haafe akabvuma kuti ange achiuya pano pekuti panenge paine vakadzi vakawandisa kudaro. Saka zvaitoda kuti ndinge ndiine mimwe mishonga yekutsvetsva vanhukadzi. Saka vazhinji vacho vaizouya vari varapwa vachida kubatsirwa neni, kunyanya avo vainge vachiti vanoda kuuchikwa. Vazhinji vacho ndaizotoguma ndaita bonde navo. Vamwe vacho ndaingovaudza kuti mishonga iyo yandainge ndavapa yainge ichida kuzosundudzirwa kumberi kunosvika muchibereko chaimo. Saka ndaibva ndavaudza kuti kana vakazomirira kuti vange vachizodzokera kumba, mishonga iyoyo yandinenge ndavapa inenge yazo expire, because imwe yacho ndaiti kana ndakatoibata so ndichinoibatisa munhu yaibva yatotanga kutodziya. Saka vanhukadzi ava vainge vari varapwa vachiuya kuzouchikwa, ndaibva ndavaudza kuti paya pamunenge muchifamba muchidzokera kumba kuzoona muzomirira kuti murume ange achizobva kubasa, mushonga uyu unenge watopora, ende kana wapora mushonga iwoyo unenge wava kusashanda. Saka varapwa vaizobvunza kuti zvino tozvifambisa sei nhai sekuru. Ndo pandaibva ndazovanongedzera panhengo yangu kuti taikwanisa kungoshandisa nhengo yangu kuti tinge tichisundidzira mushonga iwoyo ukwanise kupinda muchibereko uchiri kudziya. Vazhinji vacho ndo vainge vachibvuma, vashoma ndo vairamba, asi inini ndaiti anenge aramba ndaisambomumanikidza, kwete, ndaingomuudza kuti anokwanisa kuenda zvake nawo mushonga, asi kana ukatadza kuzoshanda ndainge ndisina garantii yandainge ndichimupa. Vazhinji vacho avo vandaizosangana navo pabonde vaizongobatira pamuviri pangu, because ndiri munhuwo wekuti ndaigara ndichingonwawo mishonga yekusimbisa musana. Saka vana vandiinavo kunze uko vakawandisa, vazhinji vakadzi vandakauchika ndakazotovapa pamuviri. Mukomanashi nditoriwo n'anga yakaita mukurumbira panhau idzodzi dzekuuchika vanhukadzi, because vakadzi vazhinji vainge vachiuya kwandiri vachitsvaka mbereko, vazhinji vacho vaizotobva pamba pangu vatobatira pamuviri. Vamwewo ndo vaizoti vachinosangana nevarume vavo, varume vavo vobva vazongoitawo lage rekuti vange vachizovamitisa. Asi nenhau yekuti musana wangu wainge wakanyanyisa kusimbisisa, vakadzi avo vainge vachiuya kwandiri sometimes vaizoti mukunosangana nevarume vavo, varume vavo vaizotanga kuita dambudziko riya rekuti nhengo dzavo dzaizotanga kupera simba, nekuti mukunosangana nemadzimai avo kana kuri kunzi ndinenge ndasangana navo pabonde, paya pakuzonorasa urume hwavo vaizokwevawo urume hwangu hwandinenge ndasiya muchibereko chemadzimai avo. Izvi zvaizokonzeresa kuti nhengo dzavo dzinge dzichizoshaya simba. Ndokusaka varume vaya vanowanzokuita gumbo mumba gumbo panze vachizogumisidzira vava kusangana nedambudziko rekuti nhengo dzavo dzinenge dzava kushaya simba. Inhau yekuti girlfriend iya yaunenge uchidanana nayo, paya paunenge ugere nemudzimai wako hauzivi kuti zvimwe kuda anopota achipinza zvikomba iwewe usipo. Saka paya paanenge achipinza zvikomba, mafuta aya anowanikwa
pamacondoms. Mafuta iwawo anokonzeresa kuti nhengo yababa inge ichizoshaya simba, because mafuta aya anonogara muchibereko. Iwewo paunozouya kana kuri kunzi munenge muchisangana pabonde musingashandise dziviriro, unobva wazotangawo kukweva mafuta iwawo. Mafuta iwawo anobva azonobloka kuitsvo dzako. Zvekare kana kuri kunzi girlfriend yako inopotawo ichisangana nezvimwe zvikomba isingashandise dziviriro, zvikomba zviya pazvinenge zvichisiyawo urume hwazvo muchibereko make, iwewo paunozouya uchitanga kusangana naro girlfriend rako iroro musingashandise dziviriro, paya paunonorasa mbeu yako mukati make, newewo unobva wazotanga kukweva tsvina dzose dziya dzinenge dzasiyiwa nevanhurume. Saka varume vanofanira kusiya tsika iyi yekuita gumbo mumba gumbo panze. Mukoma, pane paya pakazombopinda nzara muZimbabwe, kana ndega ndakabva ndazoona kuti izvi zvekuti ndirambe ndichingotora vakadzi gore negore ndainge ndava kusazokwanisa kuchengeta mhuri yangu, because mhuri yainge yatoti one day ndakazotosvika pakuzototenga riri plot ndichiitira kuti vakadzi vange vachirima. Nanhasi uno paplot ipapo ndipo pandigere, but paplot apa hapagariki mukoma, vana vari kungofa. Zvino ndakati ndatadza kuzadzikisa mikodziya, pane umwe musi makuseniseni ndakangoti ndichingomuka, pane chakabva changondiudza kuti ndinge ndichienda kunodongorera mugate rangu, because pamba painge paita chishamiso chekuti pakaita 2 days pasina kana vanhu vainge vasvika pamba vari varapwa vachida kubatsirwa neni. Saka mudzimai wangu mukuru akabva atondibvunza kuti harisi shura here iri, because each and every day pamba paifanira kuti pange pachitosvika varapwa, but musi uyu hapana kana murapwa ainge akambosvika pamba. Saka ndakabva ndangozviudza kuti regai ndimboenda kunodongorera mugate mangu ndione kuti zvinhu zvangu zviri kumbofamba sei. Ndakati ndichinodongorera mugate muya ndikubva ndaona kuti mainge muine nyoka, but nyoka iyi yainge ichiri diki diki asi iri yerudzi rweshato, uye ndainge ndisisina kana simba riya rekushopera. Nyoka iyi mukoma ndingangoti inoreba zuva rega rega rakasikwa naMwari. Mukoma, zvinhu hazvina kumira mushe. Ndaedzawo kumbofambawo kune mamwe madzisahwira vabatsiri kuti nyoka iyi ingafa sei. Vazhinji vakatombozama kuibaya nyoka iyi, asi nyoka iyi haibayiki. Hazvisi kuita saizvozvo. Chandava kutya ndeichi, inini ndichazopedzisira ndava kuzotosangana pabonde nenyoka yangu iyoyo, nekuda kwekuti nyoka iyi ndizvo zvainopota ichizevezera munzeve dzangu. Iyo nyoka iyi ndeyechikadzi, saka inopota ichizevezera munzeve dzangu ichindiudza kuti inondida. Inenge ichitoita sekunge inonditsvetsva so kana ichindizevezera munzeve dzangu. Inini zvekusangana nezvinhu izvi mukoma pabonde handizvidi, nekuda kwekuti ndinoziva kuti kana ukatanga kusangana pabonde nezvinhu izvi kumagumo kwazvo zvinozovei. Ende ndinotya kuzorohwa nezvinhu zvangu izvi zvandakabata, because zvinorova mukoma. Why ndiri kuti zvinorova? Kumashure uku ndaitombopota ndichitotumidzira zvinhu izvi kuti zvinge zvichinorova vamwe vanhu, nekuti vamwe varapwa vainge vachimbouya kuti ndinge ndichivabatsira. Kumashure uku nguva yandainge ndichiri nemasimba angu, varapwa vamwe vacho vainge vachitouya vachida kupfidzisa, dzingava dziri hama kana kuti vavakidzani vavo. Chandaingoita ndechekuti ndaingovati vange vachinyora zita remunhu uyo wavanenge vauyira kwandiri vachiti vari kuda kupfidzisa munhu iyeye. Saka vaiti kana vanyora zita remunhu iyeye, ndaibva ndaenda ndobva ndanokanda zita iroro mugate rangu, ndobva ndakwidibira gate rangu iroro. Usiku dzimwe nguva ndaitoti kana ndakarara so ndaitoona zvose zvinenge zvichiitwa nezvinhu zvangu zviya zvinenge zvakaita kunge ndiri kuona zvazvinenge zvinhu izvi zvichirova munhu uya anenge aine zita randinenge ndakanda mugate ndikakwidibira gate rangu. Ndinenge ndava kuona sekunge ndiri kuona movie, but ndinenge ndiri mukati memovie imomo ndichiona zvose zvinenge zvichiitika, maroverwo anenge achiitwa munhu uya anenge aine zita randinenge ndakanda mugate rangu. Saka zvinhu zvangu mukoma
tinozviziva personally zvinhu izvi zvinorova ende hazvitambisi. Saka inini zvekuzonzi ndarohwa kusvika mukustroka handidi. Ndanga ndichingochemerawo kuti Mwari, kana mava kuti nguva yangu inenge yasvika, chingonditoraiwo hangu ndisati ndanyanyisa kurwara, ndisati ndarohwa nezvinhu zvangu. Nyoka iyi mukoma, ndakatomboita plan ndokubva ndanyepedzera sekunge nyoka iyi inyoka yaMwari. Ndakangomuka makuseni ndichiudza vana vangu vakuru kuti pano painge paita shato. Saka shato iyi yakabva yazotoonekwa nemunhu wose, kunyange zvayo shato iyi ichiwanzokuonekwa neni nemudzimai wangu wekutanga chete. Asi musi iwoyo ndakabva ndaita zvinhu zvekuti nyoka iyi inge ichionekwa nemunhu wose. Saka vana neumwe mudzimai wangu nevamwe vashandi pavakaona kuti nyoka iyi yainge iri hombe, vakabva vati kuti tinge tichibaya nyoka iyi tiri toga hazviiti, inokwanisa kutikuvadza. Saka ngatichidanai vanhu vaya vegemu. Saka vanhu vaya vegemu vakabva vauya ndokubva vabata nyoka iya vakabva vaenda nayo. Ndakati nyoka iya ichitorwa nevanhu vegemu, motikari yevanhu vegemu yakati ichibuda paplot pangu, ndakaita kutura mafemo ndichiti hondo dzangu ndainge ndadzipedza, because nyoka iyoyo ichibuda ndakabva ndazoroverera dzimwe hoko ndichifungidzira kuti hoko idzodzo dzandainge ndaroverera dzaizosakisa kuti nyoka iyi itadze kuzopinda muplot mangu. Asi mukoma, nyoka iyi yakabva yadzoka usiku ihwohwo, ende payakadzoka yainge yakashatirwa. Handichazivi pekubata. Ndibatsireiwo hama dzangu. Kana kuine masahwira kunze uko anokwanisa kundibatsira, ndibatsireiwo hama dzangu. Vedare ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna sekuru avo. Hei, zvakangoma hazvo veduwe. Madzisahwira ndofunga kuti mazvinzwira moga. Hanzi kana muriko kunze uko munokwanisa kundibatsira, ndibatsireiwo madzisahwira. Vedare ndo mamessages andanga ndakakubatirai. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.